akabuda amai achienda panze ndipo ndakazotora foni yavo ndibva ndavhura foni ndibva ndaona foni yakanzi mamuka sei dedi ndibva yanzi madrinks ako ndakatengesa saka vasati vabuda ndakabva ndatora foni yangu inini ndibva ndavhura foni yavo ndibva ndangotora ndaona makanyorwa zvakawanda ndingoti tatata handida kuda kuti ndikwanise kuforwarda sezvo nguva yanga iri pfupi saka ndakangoti forwarda manga mune zvinhu makataura zvakawanda munhu vachinodzoka vakandiona ndakabata foni yavo ndibvanzi mabatiro efoni yangu ndakati aiwa haikonai kuti hanharo ndichaada kuti zvizvi kuitika mufoni ndibva ndavataura ndikati inini musadhirite mainformation iyi iri mufoni menyu musafe makadhirita zvinhu zvai mufoni menyu saka ivo havana kuziva kuti pane zvimwe zvandacapture saka kumberi kwose vaiva vachiti tageza shawa inini kumba kwangu bondeka ranga ka4 pamwedzi ka4 vaenda mande kuzambia vodzoka chitatu china vorara friday vodzokera vokonaka vodzoka sunday saka inini bondi rangu kanga kari kamwe chete paringa pawiki pamwedzi ka4 andaita bondi vachiramba vaitaura kuti ndakaneta ndibva ndati honai saka muda ndirarame nei vanodza anatezvarani yangu iyo hapana aicheni yavakatora takazoenda kwasisi vaosvo ndakapera iyo vakanobvuma umbohwa kuti anoti aenda tichinorera kumaloji ndokumbira rebhero 6 pamberi pomurume wavo vakatobvuma vega kuna sisi wavo kuti ndezvandaitira murume wavo ndakakanganisa and havana kana kumangidzwa kana kunzi vakangonzi munini taura ichi zvawaita mafambiro awaita inde mabhurungi vandazovaradza umbohwa umba foni urimo zvese vakaverenga ende vakanyarana ende pamusoro inini anopuranga vaziva ndikondakta wemubhazi ndikutaura nababa mameseji vakamaona but inini handizivi ndaita se ndaitaura navamapuranga ishamwari yangu yaitaura navo zvekudanana izvi zvemadhiringi chii zvokusiya madhiringi kubhazi nekuti ndizveshuwa madhiringi anosara ende zvematishu avari kutaura ekoyawo matishu akatosara zveshuwa akatonzi atakurwawo nerimwe bhazi rekuharara even mukadzi wamapuranga akatotakura rematishu avo neavo. Mhinduro yangu ndeyekuti kwete hatidanani. Ndokubva mabvunza mubvunzo wechipiri mukati kutaurawo kwakatanga rini uye kuchigumira papi. Zvambenge zvadii kuti mushandise foni iyi? Wakazoziva kuti yakanga iri mistake here kushandisa foni? Chekutanga haina kuva mistake kushandisa foni yamaizibiti. Pandakapimba munhu avari kuti shamwari yangu kana maizimbiti vaine nhema kumba kwavo kuna vazibiti ngavadzidze kutaura chokwadi. Chihure ichi mamboita kutaura nonzi nemukadzi. Chihure chedu chekubhodha wakunaika. Zvandati ndikurukure newe tikawirira zvatawirira. Chindipawo namba dzako. Foni yangu inini haisi kushanda zvakanaka. Saka ndachikumbira kuti timboshandisa foni yako. Hazvina kuita. Ndauya mudarira mambongezi. Ndakamangarira mapuranga. Pamusoro pekupinda mumba mangu. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makondo sungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Ndinzwa. Ipai mapuranga. Mapuranga pesi nini ndiani? Barnabas. Ini ndinonzi Barnabas mapuranga. Ndauya mudarira mambongezi. Ndichidaira zvandikumana kana chazizimbiti. Ndichidaira chazizimbiti. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndinosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Ndinzwa. Pamai vagere pakati peindiana. Pamai ngere pakati apo ndinani. Lenjiva. Nani? Lenjiva. Ndingati vazibiti.
Yuna. Biyula. Yuna njiva. Njiva. Abe Budoni. Unonzi Biyula njiva. Unonzi Biyula njiva. Auya mudadara mambongezi. Mudadara mambongezi. Kupupura nyaya iri pakati pazimbiti namapuranga. Kupupura nyaya iri pazimbiti namapuranga. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndikataura makuhwa ndinosungwa nemhosva. Ndikataura makuhwa ndinosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Dzimigo ndinzwa. Dzimigo ndinzwa. Torai bhuku. Vazimbiti makasununguka kupira dare nyaya yenyu pirai dare. Pamusoro imambo ngezi musi wa28 July takarara kumba kuma4 wakapinda message saka ini zvangu handaona kuti ndiona kuti message ndei saka pakazoya vamwe vaigara kuseri kwemba yangu saka pakazokwachena pakazobuda amai achienda panze ndipo ndikazotora foni yavo ndibva ndavhura foni ndibva ndaona foni yakanzi mamuka sei dedi ndibva yanzi madrinks ako ndakatengesa saka vasati vabuda ndakabva ndatora foni yangu inini ndibva ndavhura foni yavo ndibva ndangotora ndaona makanyorwa zvakawanda mumwe ndingoti tatata handida kuda kuti ndikwanise kuforwarda sezvo nguva yanga iri pfupi saka ndakangoti forwarda manga mune zvinhu makataura zvakawanda munhu vachinodzoka vakandiona ndakabata foni yavo ndibvanzi mabatiro efoni yangu ndakati aiwa haikonai kuti hanharo ndichaada kuti zvii zviri kuitika mufoni ndibva ndakataura ndakati inini musadhirite mainformation iyi iri mufoni menyu musafe makadhirita zvinhu zvari mufoni menyu saka ivo havana kuziva kuti pane zvimwe zvandacapture saka nekufamba kwenguva kumashure kwese zvinhu zvedu zvaifamba zvakanaka kubva last year mzekezeko wakazotanga muna February this year saka muna February umwe ndaiona vachichata stereki nguva zhinji nguva yekubika vaichata indoenda kunorana 8:30 vachichata vozoya vochichata futi 2 bedroom saka ndipo vakataura kuti kuzambia maloji akachipa ndibva ndati honai ndibva ndatanga mberi kunhu panazongenda kuti magumazo tichaona richavezerendi nekuchata kwavaita pamberi apo ndibva kwazoya muna April ndibva kwaya madream nokuti amadzimai angu aenda kuzambia saka zvimwe zvinhu zvinosarira mubhazi zvopfuura kuenda kunana zvichava neperi ngwako panodzoka bhazi masikati votambira zvinhu zvezvi zvoyakunda saka pavakanotambira zvinhu zvezvi zvakasara vakaya nemakokora ma2 liters nema1 liter nemabrothers ndibva zvanzi makoko aya ndava mapuranga ndibva ndati ina handitengese zvinhu zvemumwe murume panadai handitengese zvinhu zvemumwe murume amene akanozvitengesera kwana Gatsuti ndiko akazonozvitengesera saka disitaisapurai matakshop ese ari ku42 nemamwe mashopu ari paGats pai nekwamuza ini vaiti vakaya nazvo ndoenda ndinodhirivhara iyo vachinhingeri vachidhirivhara unokumwe pakazoti pakati apa ndobva vanhingirika ndobva vauya ndibvanzi tavatageza shawa nhasi tavatageza shawa ndobva ndati honai kumberi kwose vaiva vachitageza shawa ini nokumba kwangu bondeka ranga ka4 pamwedzi ka4 vaenda Monday kuZambia vodzoka chitatu china vorara Friday vodzokera vokonaka vodzoka Sunday saka inini bondiramukanga kari kamwe chete paringa pawiki pamwedzi ka4 andaita bonde vachiramba vachitaura kuti ndakaneta ndibva ndati honai saka muda ndirarame nei vane bhegi rangu nefriski yavo yavaita kurapa vaenda kuZambia saka ivo vari kutaura kuti yakadiwa mubhazi asi kana vanhu vari mubhazi vanenge vagara pamasiti vakafuga friski yako wakatsamira kauri panhingara saka ivo vakataura ndakavaridza pasi panopinda navanhu papaseji noukobvwawo papaseji vangararera
uyezve pasi pacho vakanga vakawaridze chipasi apa mubhazi kuti vazofuga frisa. Nanhasi bhegi reo nefrisiwa handisati ndazviona nanhasi. Ndinoti ndakabvunza bhegi rangu vanochena, amai vane hasha ivo vanondichena miri. Mukuona vane wigi izvi zvandiri kutaura zvakanga zviri mufoni pandikazviona ndichiverenga ivo varipo. Zvakanzi dedi ndigire wigi yangu yandasiya. Wigi kana uri mubhazi inenge iri musoro, ko wigi yakazobva sei musoro iye vari mubhazi yotaura kuti dedi ndigire wigi yangu. Kureva kuti pamwe pane vamwe vari kumaroji, kureva kuti pamwe ndokwakasara wigi iyoyo. Uri kuona inini ndakatanga $18 ndichivatumira zvinhu maswits apo ndichita mukando. Pane zvinhu zvangu zvakasara kuwarehouse, ivo vakataura kuti zvakasara kuwarehouse, neutsotsi hwavo vakataura kuti zvakasara kuwarehouse. Wasara matishu nemaswits nemilkit box 1, zvinhu zvine $47. Saka zvakasara kuma21 Mei ndopandataura kuti kuamai mwana zvinhu zvangu vaindichena miri. Ndobva pamwe pavakazotaura kuti vamapuranga vakati vacharikavha zvinhu zvinhu. Saka nanhasi zvinhu izvi zvazvisati dzarikavhika. So ndirapera ndopavakatotaura kuti ndichakutengera zvinhu zvinhu. Saka ini ndavangomira kuti vamapuranga sezvo zvinhu zvasara kuwarehouse. Pawarehouse panokiyiwa, hapana munhu angatore zvinhu zvinhu mamwe mabhazi vachinonhingira. Saka zvinhu zvangu zvakasara kunhingira ikoko. Kozoti musi wa18 chii chakazoitika baba pazvinhu izvi nyaya yenyu chaichaamapuranga chii chakazoitika? havana kuzorikava zvinhu zvangu. Zvinhu zvangu havana kuzorikava. Musi wa18 vakauya vachiti ndikunzwa mudunhu. Ndikuona ndikunzwa mudunhu sondera ndakurara navo. But pavakauya pacho vane katauro kavakawacha mumba, havanochiyanikira mumba, vanochiyanikira panze timatauro twavo. Saka taura kuti tichirara kwapera 4 days. Ndopavatsvaga timatauro totiendwa kuti shaya. Ndopandatitoreka kukamukayanikapo zvakanzi ndeke shamwari yangu anonzi Dedi. Takati kokumba mangu kakutsvagiwa kamboyasei mubhedhi. Handainetsana navo handairovana navo, kana kumbonetsana navo handairovana. Kozoti musi wa3 September unoyi vakaya nevamwe vari mukumba, amai vanogaya nevamwe vari mukumba kuti ndisingazivi, vachipinda nomumba mangu vakandidzinga musi wavakaya nevari mukumba kwangu. Zvakandida ngotaura navari shuva ndakabuda ndichidya, ndakaenda mubhedhi, handakaswera nenzara ndazongodya chikafu. Zvaitaurwa mumwe handizvizive, zvakataurwa mumwe handizvizive, vakabva vabuda ndobvaenda. Vakuenda ndobvatora matisha angu, takati kumuritakura matisha angu tawirirana here kuti mutakure zvinhu zvangu. Vakabva vangoramba vachienda havana kudzoka vaenda. Kozoti musi unowu kwakauya futi varume 3 musi nhasi Friday. Musi weTuesday vakauya varume futi 2 nemotikari naivo vakasvika vakapinda mumba mangu. Vanongopinda mumangu vasina kukumbira nokuti vanondishora. Vakasvika vakapinda mumba, saka ndakatendereka nokuseri ndida kuona kuti zvii zviri kuitika. Ndokusvika ndobva ndapinda mumba ndokuona ndobva ndabvunza kuti indonzwozii. Ndakabvunza kuti imwe munotione zvinhu zvakatiri mumaloni. Ko kana muri mumaloni, ko zvamurinyora zvokuti firiji, TV zvapinda papi apa. Saka vakauya nevanhu vavanyora maasesi eloni kuti inini kana vatadza kubhadhara loni zvinhu zvangu zvazotorwa nezvikonzi. Mvumo yavo havatauri zvinini, vanongoita zvinhu zvavo zvomusoro wavamai vavo. Saka vanhu ivavo ndokunga zvinhu zvangu zvakatonyorwa, handizivi kuti zvii zvakaitika. Havashandi amai avo, ndinotoshanda, ndaitovapa mari zvese PS ndaivapa, hapana kana kuti ndaisara nacho, ndaiswera kubasa nenzara. Vakatotanga Mei yokuti ndifanirwe $20 July yenyu. Saka handizivi kuti inini ndizvowo here pakurarama kwokuti unongoita zvemusoro wako. Ipapo kuenda kwakaita kuZambia musi wechitatu kwako vakaenda zvehasha, havana kana kutombondioneka. Amai vavo ndakatovaudza ndakati ndezviri kuno amai, vakati vataure kuti vasaende futi kuZambia. Amai ava vane nharo vanongoenda kuZambia havandioneke. Kana vari kuZambia vanenge vari online, vakabva muno hapana communication, but kumashure kwese lasiye communicate. But kumwe kwese uku hapasina communication, hapasina kana communication amai vavo. Ende tine vana 2, kana kuti vabvunza vari kuZambia kuti ko vana vamuka sei, varara sei, hapana. Vana vanoita grade 2. Mukona vakaenda Monday vodzoka chitatu. Vana vechikoro vavo voenda China vodzoka sai. Ini ndiri kusara nevanhu ndichiriritira vanhu. Ndiri kusara nevanhu.
ndikusara nevanhu saka ini ndinohombowa ndikabata mufoni mavo aina vamapuranga ndakukamanayo ine motobvunza adzinangu ndivandiza nokuti ivo vangachitengesera vapanana zvinhu zvandisingazivi ekutanga akaya kumba amapuranga vakati zvinotengesa zvinhu zvichavano zvakanzi shanga tengesa mabrothers avo zvisina mvumo neni ndakazoenda ndakaudza ana tezvarani yangu iyo hapana action yavakatora takazoenda kwasisi vausvo ndakaperayo vakanobvuma umbohwa kuti anoti aenda tichinorera kumaloji ndokumbira rebhero 6 pamberi pomurume wavo vakatobvuma vega kuna sisi wavo kuti ndezvandaitira murume wavo ndakakanganisa and havana kana kumangidzwa kana kunzi vakangonzi munini taura zvawaita mafambiro awaita indo mabhurungi vandazovaradza umbohwa mufoni urimo zvose vakaverenga ende vakanyarana ende nenguva dzacho dzavaichata kana vari kuno kuzimbabwe vanenge vachichata pane pamwe pavo pakanzi hatisangane kabhatsi vamapuranga vanogara pamuvhovha saka ndofunga vaida kupuhwa mari here mabrothers anga vatengesera vamapuranga handizoti vaide pavaitaura kuti hatisangane kugwagati nemudzimai wavo saka ini umbohwa wangu ndinawo pafoni zvakuzvika baba tirega tinzona mama kumirweka esedhaka munhu ane nyaya iri kutaurwa ndevamapuranga pamusakapari nemudzimai ari kana maimbotaurana muchitamba muchitaurana muchidhoka muchidini unokukudaro chinhu chinongopedza nyaya idakungotaurwa zviripo zvoonekwa kuti zvinoita here zviripo here hazvipo here totaura zvinhu zvinodii zvinopera vamapuranga manzwa zviri kutaurwa nababa vazimbiti vari kukwatuzai pamusoro pemukadzi wavo munhu anopedza nyaya mudare mukadzi nokuti ndiye anenge achihuriwa kana achihuriwa kana zviripo kana zvisipo hazvipo wotsanangura handiti amai tibatsirei pamusoro ini anopuranga vaziva ndikondakta wemubhazi ndikutaura nababa mameseji vakamaona but inini handizivi ndaita se ndaitaura navamapuranga ishamwari yangu yaitaura nayo zvekudanana izvi zvemadhiringi chii zvokusiya madhiringi kubhazi nekuti ndizveshuwa madhiringi anosara ende zvematishu avari kutaura ekoyawo matishu akatosara zveshuwa akatonzi atakurwawo nerimwe bhazi rekuharare even mukadzi wamapuranga akawa akatotakura nematishu avo neavo inini zvokuti ndinodanana namapuranga handidanani namapuranga ende futi aziditi musapote muchiti kana muchiudza mambo nyaya muchitaura zvinhu zvekunyekwa inini handirare navo ka4 kavari kutaura nemambo nekuti hanzi vanoti ndinorara navo ka4 hazvizivizvo ndinorara navo kakawanda baba kakawanda kwete ka4 inhengotiwo pamwe pavari kutaura pachoti hanzi ndakaenda kubhodha ndikati mudumbu zvecho handina kutoti mudumbu ndadzoka kubhodha muswa ndadzoka kubhodha ndakaenda kubhodha iri musi wemandi ndobva ndazodzoka iri Wednesday mudumbu wakatanga kundirwadza yatoo Friday saka ndinganzi ndarwadziwa nemudumbu wekubhodha here kusvika ini ndasvika Wednesday ndozotanga kurwadziwa nemudumbu musi weFriday panza adzimai vangu taenda kuna maidhuru handina maidhuru terera munhu zvekubvunzira mama kureva kuti maidhuru kana vachitaurwa mukoma wenyu kana kuti mudzimai wemukoma wavo aiva vandisisi ndisisi wenyu sisi angu panzi makadayira kuti haashuwa pamusoro wechanamuni sisi vangu vakanditi munin'ina murume wako ane hasha saka ndanchikumbirawo nyange usina chawakatadza nyange une chawakatadza ungokumbirawo murume wako chiruregerero ndokukumbira kwandakaita ruregerero rokuti shamwari yangu vandiva nemameseji avanawo ndiva vari kuti unodanana namapuranga
Saka ndo pandaikumbira rega kuti sori vakashandisawo foni yangu. Vakashandisa nguva yakati basi. Haina nguva yakanyanya reba. Ndekutanga musi wa12 kusvika ipara pawakazoona mameseji achona. Mwedzi upi? July. Muri kupi ma? Vaishandisa muri kupi? Mameseji. Ndifoni aishandisa muri kupi? Tiri kuZambia. Achishanda nawo mapurani. Vanowanda vamoenda nawo kuti nebasa vani. Vanenge vari kupi kwavachatuwa navo? Vanenge vaende kumapurani. Vanenge vaenda kuloji nemukadzi wavo. Ndozi mukadzi wavo vanofamba naye each and every day munhu variyo. Vanenge vane mudzimai wavo. Saka shamwari yenyu yotora foni yenyu yakutaura nemunhu ane mukadzi wake kuloji. Zviri pamutemo here. Ndo pandaikumbira rugero. Foni yenyu mimi yoshandiswa. Ava vazofunge sekuti iri mune wenyu. Pamwe yake yefoni ndiyamuri kushandiswa kuchatawo newenyu. Havazofungisi kudaro. Ngashandiswa foni yenyu mimi nemunhu kuti aite izvo zvakadaro zvoita. Vamapuranga vanozviziva here kuti joki ravo harina foni, vaishandisa foni yemunhu. Ndotoda kupa munhu mhosva zvichikweta. Ukaona une motikari yangu iri panzapo, mukawanikwa muchiba muinayo, hazvina chitsotsi. Mhosva yaparwa, totoripisa munhu, muno tonoripisa munhu. Mangwana tozoti aiwa ona wakazondidai iwe. Takazonoripiswa pamambo nenyaya yekuti wakangoshandisa foni yemukadzi wemunhu. Iye zvinoda kunomiswa paperi. But namanyanga manje ari kutirwe. Mangwana anosvika. Hakuna chinhu chakashata chinodarika zvakutaura pano. Bvudzi dzenyu vamapuranga towanikwa takapfeka unonzi ngatitsvagei ndoti aiwa bvudzi ndedzavamapuranga. Aiwa tiri kutaura munhu ari kuba panguva iyoyo akapfeka bhutsu dzavamapuranga. Vamapuranga ndoda kunzwa mashoko kubva mumuromo menyu. Muri kunzwa nyaya ina vazimbiti. Nyangwe dai ndanga ndirini ndaisvora. Handiti makwao. Ndokakanga kari kekutanga here kutaudzana pafoni negirlfriend renyu. Patinoti munoti foni ndo dzandaenda kugara aiwa foni dzadziri nyowani. Ndokakanga kari kekutanga here kutaudzana pafoni kuti murasike kuti idzi nhamba dzokushandiswa nemukadzi uyu hadzisi nhamba dzake idzi. Iye mukadzi iyeye mamusirei angadai auya pano izvozvi 2 minutes anga akutotiudza kuti aiwa handisirini ndiwo amai avaitaura naamapuranga. Anogara mukadzi. Tobasa redu. Anogara mucheva. Asi apa akaenda kugwera. Asi chinonzi chatting handiko exchange handongo information nefoni. Saka makachata kusvika kuti ava vealarm ivo ava vasingaone mistake yavo kuti you agree. Izwai vamurangana mota ampa mupetuka unovhima handizvo ndotora 303 yangu ndokupai mobva manobatwa munhu wabatwa mapoto handizvo imotiza kuti yangu iyo nhongwa kuya anouya achisungwa nayo ndiani muidzwai amai vatoda kuti tisavanyareka nekuti kavanyara vanogona kuuraya musha wavo iwo musha wavo usati wasvika. Vanofanirwa kuremekedza murume kuti uende kuZambia kuda kwemurume, kuti muite zvamunoita zvese kuda kwake murume. Handiti makwa. Saka vanhu kana makagarisana pamba muripo tu, handizivi kuti vakadzi munokurumidza kuzofunga kuti ndabheta kudarika murume wako chirudzi. Hau unotanga business, tinavo vakadzi vari kurana mabusiness muno. Handiti akuti vakutimhoresana zvitanda kana akandiona unodaiso but $50 yekutanga achitenga maairtime ndeyangu.
ndobva kutenga $100 akutenga $1,000 handiti atokoshiwa. Hazvisiri izvozvo, hazvisi. Kana panhu pasina kufamba zvakanaka seipapo, you were supposed to agree once. Sorry baba Mwari, handina kuziva kuti guru wangu patora foni yangu ndo zvanga akuita. Foni iyi zvakamira zvakadai. Vanhu vekutemwa nazvipita vanosangana nezvakawanda zvinodarika zvatinotaura pano. Vanozvaandastenda kuti munhu kukanganisa kunoitika nemunhu bhazi muri kubhadhara moga kuenda kuZambia, kondakita bhazi harisi rake. Munhu wemuraini wamunongoziva chakafanana anogara mustriti umo, imi munogarawo mustriti iyo, but munodzikisira murume to such an extent. Kana muchiita zvinhu zvakadaro zvakashata. Munhu kana akatadzirwa but ukamupindura zvakanaka, anorasika pekuti anofanirwa kubata nedivi ripi, obatirira kudivi rakashata chete here, anobata but zvichida. Zvino akasanganisa zvinhu 2, bonde haachariwani. 1 pasvondo, 6 days hakuna chinhu, 26 days pamwedzi munhu asingazive mukadzi wake. Ndo zvichemo zvinozokumidza kuti munhu afunge kuti mudzimai wangu pane zvaakudii. Zviri kuita munetse kubatwa kuti mukuitei. Kana isusu vanhu ndo zvinotibatisa chete izvozvo. Kuramwa murume pabonde kana kuramwa mukadzi wako pabonde ndo panobva nyaya yese kuti munhu azikanwe kuti pane zvekudii zvekuiti. Vamapuranga kudzosera nyaya hondo iri kutaurwa apa iri kubudikidza nemi. Yozi patinoningira, patinosinetswa nenyaya dzakadai, tinoenda kuekonomi kana kunyora tsamba kuti vanhu ava pandiri kukubvunzai ndepekuti apa pamakanga muchitaura nyaya idzi kutaura nemadhesara ndo pamakatanga here chete kutaudzana munyaya iyi nemukadzi uyu. Imimi ndokubvunzai zvekare, munodanana here naamai ava varapa? Tisati takukutsvagai isusu kuti vanhu vanodanana navo, tisati toda kukutsvagai, tinoda imimi vaviri. Ndimi munotitaura kuti ehe takadanana naamai ava. Vanhu vasina kunyorwa kaunzi medhe muzimbiti pamhanza kana kuti pamahembe dzavo. Monyenga ndo vanofanira kukuudzai kuti aiwa inini aimai zimbiti, mukadzi wemunhu kuenda kuZambia hazvirevo kuti tese hatina varume, ndine murume wangu. Because isusu panozobuda nyaya yekuti vanhu vakagara vachinyengana tinopabata, hatikurirwe nenyaya dzakadai, so taita dzinodarika abenongani muno dzevanenge vachiramba vakabata vamwe vasingachatotaura. Asi tinozozvibuditsa pachena kuti right, ini makatanga kuchata muna July iyo muchienda sekutaura kwenyaya. Ko June uyu murimo muchitaurirana 1, muna May murimo muchitaurirana 1. Nyaya dzerudo dzirimo hadzishayikweka. Yes. Kamzorera. Yeah. Ine ndinonzi Barnabas Mapuranga. Ndinoshanda kutrip trans inobva kuShawane ichienda kuLusaka. Maizimbiti ikastoma yedu sekutaura kwavaita. Mubvunzo wandoda kutanga kupindura wamandibvunza mama wekuti unodanana nemukadzi uyu here. Mhinduro yangu ndeyekuti kwete, hatidanani. Ndokubva mabvunza mubvunzo wechipiri mukati kutaura kwakatanga rini uye kuchigumira papi. Zvambenge zvadii kuti mushandise foni iyi? Wakazoziva kuti yakanga iri mistake here kushandisa foni? Chekutanga
haina kuva mistake kushandisa foni yamaizimbiti. Pandakapfimba munhu wavari kuti shamwari yangu kana maizimbiti vaine nhema kumba kwavo kuna mazimbiti ngavadzidze kutaura chokwadi. Pandakatanga kushandisa foni yamaizimbiti, uyu wavari kuti shamwari yangu mumashoko ekutanga vakati munin'ina wavo, iye akanditi ava mukoma wangu. Foni yangu haisi kushanda zvakanaka. Ndinokumbira kuti zvatapfimbana chihure chimambira kutaura nekuti ndine mukadzi. Chihure chedu chekubhodha wakunaika. Zvandati ndikurukure newe tikawirira zvatawirira. Chindipawo namba dzako. Foni yangu inini haisi kushanda zvakanaka. Saka ndachikumbira kuti timboshandisa foni yavo. Hazvina kuita. Budofo unowanika muvanhu. Handina kubvunza kuti vakoma vane murume here kana kuti havana, kuti zvichazokanganisa imba yavakoma yamaiguru zvakadii kumberi. Tiri mukushandisa foni, vandazobvunza rimwe zuva ndakati nayo iyi foni yatiri kuramba tichishandisa munhu uyu haana murume, ndinayo meseji iyo ndakata zvekubvunza iri meseji pafoni. Maiguru havana murume, hazvizokanganisa imba yavo. Budofo uye wandakaita paenda zvikanzano takawirirana kuti timboshandisa foni iyo. Ndikati nechikonzero chei, ndiri kubvunza wandodana naye, nechikonzero chei foni yangu yanga isiri kushanda zvakanaka. Nekuzotsvaga sekutaurwa muri kuita mama, kunotobawo nhau nekunodiwo tinombogarawo nhaka tichiona dzevamwe. Ndokubva ndazotsvagawo nhau kumashure kwemudiwa wangu. Ndokubva ndawana kuti aiwa akanga aine munhu waaidanana naye panguva yandakamupfima, waakanga asiri kuda kuti akashandisa foni yaakamutengera. Uyu wandiri kudana naye atengerwa foni neboyfriend yake, haasi murume wake ake, iyo boyfriend weinenge ini. Saka anokwanisa kubata foni yaakatenga achitsvaga zvaanotsvaga pafoni yegirlfriend yake. Ari kutya uyu kuti foni ikabatwa newe akatenga foni ndinozonzi ndadherera munhu akatengera foni asati arambana asati asiyana. Saka kushandisa foni yamaiguru kuti uyu asaone mashoko atiri kutaura, asaziva kuti ini ndavepowo paurere diri. Ndozvakaita kuti ndishandise foni yayo yamaizimbiti. Mashoko erudo anotsanangura rudo, vazimbiti vangadaro vakaona akakura zvakadii kana madika akadii akataurika pafoni iyoyo. Kwete usiku chete kulusaka, kunyange muno ndaitopanana appointment nadheriwe yekuonana muno, ndikakutadzai mameseji angu apa mangu, ndaitobvunza kuti maiguru muna mai olga here izvezvi, ndiri kudawo kumuona, ndiri kupinda mutauni. Tiri tese apa tine kastoma yatiri kuruka, regai ndimudze kana achikwanisa kusiya asiye auye totoonana tichitoshandisa foni iyoyo. Foni iyi ndakaishandisa mambo, kwete zvamungafungidzire kuti zvidiki diki, zvekuti chandinogona kunzwisisa panguva inoyi. Zvekuti chandinogona kunzwisisa kusvika pari zvino, chiri kuratidza nhema dzingabuda dzekuti kana vazimbiti vaizokwanisa kuita hasha. Ndakanzi munin'ina panapa ndiri kunzwa kuti ishamwari, shoko rekuti shamwari ndiri kurinzwira pambi nei maiguru vakanditi munin'ina iyo iri shamwari. Totaura zvese zvatinotaura kumafriends, vanozivana vabvumirana kuti vashandise foni. Handina kuziva kuti pane dambudziko riripo. Vazimbiti vaona zvavaona, kana kudai ndandiri ini ndaizodiwo zviri pachena. Ndaifanira kuva nemubvunzo, ndaifanira kugadzikana, ndaifanira kuda kuzoziva kuti zviri kufamba sei. Asi pakushandiswa kwefoni neukama huripo ndo mamiriro azvakaita, kwete kuti ndinodana nangu namaizimbiti kuti kumba kwavo vakuchinyima nabonde, vakukanganisira bhizinesi ravo, hazvisanganisire inini mukati. Zvinhu zvamaizimbiti zvikasara mubhazi, chero kastoma kana ndikabudisa foni yangu ndikaisapo ndikakuendesai kuguru rekambani, vanhu vandinochengetera zvinhu ndichidzoka nazvo
ndawana customer kwandiri pane kuti mudzoke nazvokuno zvinogona kusvika zvashota zvingarasike kana mati mawana customer wotengesai handina kutanga kutengesa zvinhu zvakaizwa ndototengesa ndotakura mari yemunhu ndosvika ndomu zvinhu zvakasara kuwarehouse zvakasara zvikatakurwawo nerimwe bhazi rakaenda kuHarare ubva tatowirira nevakomana vaya kuti vachadzosa munhu avava vakapa zvinhu vakataurira naye akabvuma mhosva yake kuti akatakura zvinhu akanotengesa asina kuwirirana une rimwe bhazi anga akutobawo kubva vawirirana kuti vachadzosa mari ndokurikafa kwandakataura inini kuti ticha kwete kuti ndicha isusu sebhazi tichadzosa zvinhu zvenyu nokuti zvakarasika zviri mumaoko ebhazi kwete kuti ndaida kuzorikava zvinhu zvavazimbiti nokuti kumba kwavo kwaita chinedzo saka bhebhi wangu angazonetswe nemurume wake kumba pano hapasiripo kaiva nenawo asi sekastoma kunyange ikastoma yatingarasirwa nebhegi isusu tinoita matano tinotora matano kuti tione kuti kastoma yagutsikana tadzorera here tawirirana kuti tasangana pakati nepakati here kana kuti todzorera mari yake yese kana kuti bhegi rake zvarangadii izvo kubasa tinomuita Panikani yaikataura nomuma naizokititsanangura vakunyepera atauro kazomachiwaro tauro iri mumusoro iri tauro iri taitorigezesa kubva rasara handimona kabhegi kangu ndomara ngaritori kubva ndangosvikawo naro yabva kubuda kanaka kubva ndariyanika mubhedhu medu munendaini padenga pemubhedhu kubva ndangoriyanika padenga papa saka pachapa nguva ingaida kuita bonde mandipakanditi tauro zvenyu rati handirajeliyo ndiramenyasha ivo vakuritora futi andindora munopurutisa ikoko namapuranga vanomuziva asi vari kunzi munhu ini dero handikuziva munova munoziva here asiri dhiriwo ndinova ndinoziva ende kuti kana panapa muri kuona panapa pamachatsaika 4 quarter past am vachichata muri kuona asi dheroka 4 am takarara kumba asi dheroka kuma 20 past 8 kai vanenge vari kumba kwete dheri vachichata pafoni quarter past 4 vachichata mamukasei asi dheri anogara kuefrem isi tinogara ku40 saka dheri vanozopita pavaiti ndiudziremuka kana quarter past am quarter past am zvirimbo pafoni dheri varikupinda papapa dheri vapo nenguva idzi kana mukazvitapa vakanga vari kupi apa mumba takatorara mumba vachitochata kuti ndiudzirewo mukaka wangu please quarter past 4 am ngatimboti paishanda mashoko apa pakuchata ipapo mashoko akuita kuti urambe nyange vaida mukaka kuna baba munini kuma4 vanogona vaitaura navo vachinoziva kuti kutaura hatiri inini pano pamwe mu9 o'clock vakanzi okay pamwe bulezi havadzokere 27 10 vari kumba vari kuenda here 26 to 8 kumba vari kumba ndichauya kubhazi ndichitora zvinhu zvangu kuona pamwe pacho ndibvanzi okay kozoti pamwe pavanzi iwewe ndiwe unoziva saka ndakakunyengerei iwe ndounoziva ndiunzirewo mukaka please zoshuwa mukaka yaisara quarter past 4 sekuti kwakunochita kozoti pamwe pacho apo kanzi please mukaka wangu 12 mungei zoshuwa mukaka yaiuya zoshuwa iri mumaplastic quarter past mungei bvanzi nabhi sha ndatengesa mabrothers ako nefotra zoshuwa zvinhu zvakanga zvakuya zvakawanda handauziva kuti zvinhu ndezvauya vachizvichitengesa mabrothers ndichitongoti stafu yakuwandisa newe stafu yavo yavainhindira pamwe panapa pakanzina mapuranga panapa 24 past 8 ndedzakusengai zvakati asi nhaiwo murume uchati chii nyaya iyi tingafatwe zviri tikadii asi pane dhenja pamberi apo zvabaiswa question maka matatu tikabatwa sekubatwa kwakabaitwa nhasi 24 past 8 dzakusenga vari kumba kumba so no
kutaura mudare tinotaura tichitedzera vanhu vari kuti chii bati nzeve dzichinzwa maziso achiona ndopanozobva mibvunzo yamutaura iyoyo. Handiti uyo musikana anowanikira mai hapo daikumbira kuti mudzoke mudare naye nokuti hatida anozochema neumwe, toda kuti umwe neumwe amire nezvake. Iye tinoziva zvatinomuita kuti ataure chokwadi chake sekungotaura kwamungiita chenyu. Vazi mbiti nyaya kana yakamira yakadai so hatigone kuiita toifinaliza one day aibude. Mukubvunza mubvunzo yakanaka kwazvo kuti uyaiti tikazobatwa ndingacheme kubatwa neboyfriend rakafanana neni pamukadzi zvibude. Nyange ukandibata zvenekei ndotongomirira kuvhika nekukanda ndoende chingoziva kuti pandi kusangana nemunhu uyo anogona kufunga zvakare because anotodanana nemunhu wani. Handiti but iyi manje kana ine 30 part inoda kuti titore mukadzi iyeye tomuinterview anototaurira hakuna crossboard arishaifoni kana hivi nikambuti zvapo kana hivi nichawa macrossboard vana mafoni tu kusvika tozoshandisa foni yemudzimai wangu hakuna crossboard arishaifoni. Vatotaura wane chikonzero havana kuti anga asina foni. Handiti apa pavanenge vari kuzimbabwe apo nenguva vari kumba zvese izvozvo havana kuti vazviziva kuti muchazozvibvunza. Hatipedzere tsvimbo kumakunguwo hanga dzichizouya nokuti vanhu zvatinotaura mibvunzo yamuri kubvunza apa muri kumhanya nayo stereki. This is not the right time. Yani aiwa timbovanetsekera uyo here atimbovanetsekera atika imwe nyaya yakafana muno baba munhu akauya muno achiramba kuti andande mukati mudana mwana wake anenge aita andodana nemwana wake ngati posaizozo kwai mwana wangu akushandisa foni achichata nani gare muno kubva anzvenga nyaya ndobva mambo vamboiseduka vaisi izvezvi kwakasvagwa mwana vakonana mani nemunhu we kwanzi wakanononyembesa kwamambo uchiti kwanzi unodana nemwana inini uchidani achachengeti mwana wayo zvakunetsana manje ndosemunyaya yakafadai amai apo ndiwe mtu wa free pasina kuda